Mava kuphi? Ndava Capetown. Mava Capetown. Ndava Chitungwisas. What's our mtuka wo bandite? Ndava Chitungwisa. It's fine, it's not a problem. Not a problem. Chenyu. Chichi nonze chenyu. Zita rangu. Mama ndoda kuti mungoreruka mbichana because ndapadhuze nekukuprofitayi. Look at me, mama. Makambondo ere pa social media nchiprofita vamwe. Yes. Do you want me to prophesy to your life right now? Yes, my prophet. Saka chengamuka. Amen. Amen. Kwamtare kunani mama? Ndokumusha. Kumusha. Ndikuoneswa paine vanhu vakaungana but vari pasi pemuti wemuacha. But pari kudeketerwa pachitaurwa vana chirandu. Do you know any chirandus? Ndomutupo wangu. Now pane voice riri kuti avanovhaira. Ndikati vavhaira nei? Anonzi maichaka ndiani? Ndini. I love it. It's happening to you, mama. Look at me, mama. It's happening to you right now. Yes. Komai Barbara ndiani? Ndamwene. Huh? Ndamwene waso. Amwene. Makaswa kafa. Imimi mangamira apa tunhu twenyu twatotanga kunaka nhasi. Amen, professor. Amen. Kana madzokera kuCapetown munovaziva ndasangana nemuprofita. Amen. Muvataurira chokwadi kuti handambobvira ndakavapa mari kuti vandiprofite but vandisimudza. Vakaziva kundonzi maitsvaka ndisina kubvira ndavaudza. It's done. Vana. All right. Mati chenyu ndozita kwano zviti Esther ndiani? Huh? Ndimi Esther futi. All right. Mirai tondibonakidzwa tono. Gogo waitinzwe. Mirai papa. Gogo makadi. Ndiri pangu makadi. Munonzi gogo ani? Ndonzi Esther. Mauya nani? Ndiye munawo? Ndimai Changamukai tikufambei zvedisu. Ndimai vangu. Nasi ndine vanhu vakanyaustika but I will try. Aiwa tibatsirei. Ndikubatsirei. Yes. Gogo. Shungu dzenyu dzaive dzekuti musangane neni. Hallelujah. Maigara muchinetsa. Kakawanda. Ndiendesei kwaFredi kani. Icho. Vachitsika zvavo. Zvakanyanya. But iko zvino zvazadzikiswa. Zvazadzikiswa. Nokuti ndatanga kukutarisai but ndiri kunzvimbo inonzi Dombo Shava. Hallelujah. Ndokwamunogara here? Kumasvosve. Hamuzi muchaneta nekuombera here nhasi? Nokuti hasi ndatanga I feel like I want to move. Iwe? Prophet. Unenguva yakadii uchishanda paunoshanda? Ndakutosvitsa 2 years. 2 years? Ndoda kuti unamate? Notenda. Ndaona paine zvaitika sina kukufadza ipapo. Notenda chokwadi. Zvimakicheni here zvizvi? Chichocho? Kunonzi kuchii munoitisa basa rei? Andoshanda mumba mumakicheni. Mumakicheni? Kumaubra ndoda kuti chii? Ndizvo zvikumaubra. I know. Notenda. Listen mwanangu. Ndoda kuti unamatire kuti uchengetwe pabasa newewo zvikufambire. Notenda. Wagona wandiikira muchembere. Notenda. Muchembere wangu. Makumbo akangotanga kurwadza. Zvane makore. Akawanda. Faith yenyu yaingokuudzai kuti mukouya pano zvenyu zvanaka. Amen. Kutenda kwenyu ndokwakuporesai. Iye Mwari ndanamata ndikati Mwari ndinzwei. Nokuti muchembere paanonditeerera paredhiyo anonzwa moyo wake kuenda kure. Chokwadi taitokufona mafoni achiramba kupinda. Avadaire mafoni vanava. Akawanda mafoni taitoti koko irima here rikutadzisa kuti rege kudairwawo kuti. Aiwa vanhu harizi rima vanhu vasingadaire. Chokwadi. Zvanaka. Ndimberoko. Vadavirei minamato yavo nhasi. Vachengetwe nezita raJesu.
vapei testimony. Shongo dzavo dzasadzikiswa dzekusvika pano. Ngavasafambire mahara. Amen. Demoni, sorry, sorry, waruza.